reZimbabwe, nhau murimi wechikaranga muchidzeverengekwa naSpenicus Moyo. Nhau musoro yadzo kunaya kwemvura zhinji kwokutodzora mwoyo yemabhebhizimisi kudunhu reBikita. Vechidoko vosira dzidzo pashira nekuda kwekushaya zvikwanisiro kudunhu reZaka. Uyewo mapurisa oyambira veruzhinji kuti vasiyane nekuyambuka nzizi dzidzere nemvura munguva ino yekunaya kwedzodzo remvura. Nhau dzedu zvizere. Sachigaro weBikita Business Association vaCharles Musimiki vanoti dzodzo remvura iro riri kungoramba richiturika rokonzeresa kudzokera kumashure kwemabhizimisi mazhinji munharaunda iyi. Ngatiwei vachiwereketa. Pave nemavhiki 2 mvura ichizhakana kunaya kudunhu reBikita zvekuti migwagwa mizhinji haichafambiki, zvinova izvo zviri kukonzera kuti mabasa ezvekutenga nekutengeserana adzikire. Mune dzimwe nhau, sachigaro weSangano Association for Social Support and Health Aid kudunhu reZaka vaWilson Chivave vanoti vana vazhinji kumaruwa vari kusiyira dzidzo dzavo pazhira nekuda kwekushaya zvikwanisiro. Ngatiwei vachiwereketa. Kusainda kwevana kuzvikoro kunokonzeresa vana kuve zvibhurumashanga kuburikidza nekutora uyewo kushandisa zvinodhaka nenzira isiri iyo. Tichipesa nhau dzedu, mashoko atiri kutambira kubva kumapurisa anoti mumwe musikana nemakore 17 anobva kudunhu rekwaGutu akayeredzwa negwisi gunoi chinyika kudunhu rimwe chetero mazuva achangopfuura. Mapurisa anotiwo zvekare mune chimwe chiitiko mumwe mukomana nemakore 13 akayeredzwa nemvura mugwizi gweBhubhi nemusi weSvondo. Mutevedzeri wemutauriro wemapurisa mudunhu guru reMasvingo, Assistant Inspector Masauso Patinho, vanoyambira veruzhinji zvikuru sei vechidoko kuti vasiyane nekuyambuka nzizi munguva ino yekunaya kwemvura. VaPatinho vanokurudzira vabereki kuita chikwirakungwe mukupedza matambudziko aya. Ngatiwei vachiwereketa. Njodzi dzokuyeredzwa nemvura dziri kuramba dzichiberekana munyika. Chinonyanyosuwisa ndechekuti vana vadoko ndo vari kunyanyowigwa netsaona idzi. Vhiki 2 dzapfuura mumwe mwana aidzidza pachikoro cheMatande kudunhu rimwe Nezi wakayeredzwa nemvura achitevera kudzingwa chikoro. Kuti muve nhau dzamunoda tigoverane makasununguka kutibata paWhatsApp namba yedu inotiyo 0785 055 685 kana paX yedu inotiyo @hevoinews kana paFacebook page yedu inotiyo nhau kuRokwedu. Zita ndiSpenicus Moyo. Uku ndiko kupera kwenhau dzedu murimi kwechikaranga.